kukuchingamidza kwatiri kuita pano paZim News Beat TV Zita ndinonzi Elizabeth Nyagwita kukutendai netsigiro yese muri kutipa tikona muri kusubscribe muri kulike muchiramba muchikomenda zvakare muzara nhasi tati aiwa regai timbokwigirai chirongwa chamunofarira turning point from prison to progress apo patinoenda mukati memajeri akasiyana siyana tichinotandara nekutaura nehama neshamwari dziri kurarama dziri mukati meusungwa tichinzwisisa kuti nhau dzakavapinza mukati meusungwa uye rehabilitation activities ava kudzidza avakanga vasingazivi vari kunze zvakasita kuti vapinde mukati meusungwa zvichazovabatsira zvakadii mushure mekubuda mukati meusungwa saka nhasi unotati aiwa regai timboenda kuMarsh West pajeri rinonzi iro Chinhoyi Remand Prison timbonogara nehama dzedu timbonzwisisa magariro avari kuita imomo uye shuwiro yavo mushure mekuzobuda mukati meusungwa kuti inenge yakamira sei mabatiro vari kuita uye zvakare zvavangade rubatsiro rwavangadewo kuti vagoshanda kana kuti vagopiwa vari mukati meusungwa nehama neshamwari dziri kuvaona pazvivhitivhiti. Mukoma makadii? Chibwedu makadiwa. Aiwa ndinani zita ndiani mukoma? Peswed Smoko. Peswed Smoko mune makore mangani? 42 years. 42. Okay. Mushande kumi mukoma Peswed? Pazvimba. Pazvimba kupi kwacho? Zvimba yakakura kai? Masvitsi. Okay. Mama nemurere pamakazopinda mukati meusungwa? Wongo. Mune vana vangani? 4. Nemudzimai mumwe chete? Okay. Vakura sei vana venyu? First born yangu ine 18 years. Ntela wacho ane 13. Okay. Nemu wacho ane 12. Mumwe wacho last born ane 8 years. 8 years. 2 akomana 2 asikana. Mangabva mabhalanzisa. Aiwa tinotenda Mwari. Hanje mukoma Peswed, tasangana pano paChinhoyi Remand Prison. Mosha yakupinza mukati meusungwa imosha iyi? Yes, I act. Zvakafamba sei pamosha iyi? Zvakaitika imo mukutamba nevamwe mukufara nevamwe. Ndo vakatipinza mhosva dzakafanana neidzodzo. Isa asingatodziziva. Ndo patikaenda kunotora tambo dzemagezi. Ndo pandiri kuda ipapa muri kuda kutiisa apa kuti zvakanyatsofamba sei kuti muzosangana nevamwe ava mugopinda pakuzongonza angatiite shamwari ndikuzoona mapinda zvakanyatsofamba sei muzi uyu muchinyatsondirondedzera kuti mamurimo here musindicate kana kuti ranga ri first day zvakanyatsofamba sei? Musindicate tati rimwe ri first day. Iyoyo kuti unoona vamwe vachimwa doro vachiita sei iwe wakuchiwa kuti mari wakuiwana kuti ndo zvakatipinza imomo. Handei musiwo zvakafamba sei? Makamuka muri musindicate tazvinzwa zvakafamba sei zuva iroro? Takaenda inda ndisingakuziva. Kwazvimba ikoko? Kumhosva iyi ndeyekwaRare. Okay. Kusale Mugabe kuside Kroyi. Ndo kwatikabva nayo wayekopa ya. Saka takazobatiwawo tiri murodhi tichienda kumarket satatengesa. Kusale Mugabe ndokwamunogara kana kuti? Ndopandiri kunyatsoda ipapo. Ndandiri kwaRare kudzora seko. Ndokwandaigara. Okay. Saka komana vanga vari kwaRare. Shamwari dzangu dzandaitamba nadzo. Ndo dzakanditi handi pane kwavaiziva kwanga kune waya sekopa. Patanotora takudzoka ndo patakabata. Tozoti shamwari idzi hadzingosvika dzoti shamwari handi kune waya idzi. Makagara sei pasi? Zvazvaoma kusvika zvazvaita sei kuti muzosvika pakuti ngatiende? Zvinhu zvazvaoma. Kuti vana vaida kuenda kuchikoro vaida hembe dzekupfeka vachidawo zvekudya. Saka papasina chekubata. Ndo patikangodecida kungoterawo ikoko kwaenda vamwe. Yakasvika sei nyaya yacho nzeve dzenyu? Mamakagara kuBhawa mamakagara kupi? Zvakafamba sei? KuBhawa. Akatanga nenyaya yacho yakapinda sei? Ini ndakatanga kuvhunza. Ndibvunza vamwe vangu kuti ko vamwe vangu mari munodha kwadheri munewana kuti. Ndo pavakandiudza. Vakati kudipa? Vakati aiwa isusu kwatoiwana handi tichanokuratidza. Ini ndisingazivi kuti kuenda kunopara mhosva. Okay. Sezvo ini ndisati ndamboiona kopa ndatotanga kuiona wepa. Musiwo. Handi shamwari tinokuratidza.
Mafamba makaenda nemota makaita sei? Makakwira mushikashika makaita indrive makaita sei? Takwira mushikashika. Kana pakudzoka pacho takashandisa mushikashika. Okay. Kuti papa pasina munhu angaine mota. Masvika paSalim Gambe zvakanofamba sei? Ivo ndivo vaiziva mabhisiro awaya nokuti ndisati ndambozviita. Kubva bhisa waya dzavo tatatakura. Tatakura takasipotwa. Nokuti kunze kwanga kwaita sei? Kwanga kwachena. Dzadziri nguva idzi? Zvazva kuma 5. 5 kwakuda unodoka kwakuda kuedza. Dzokuseni kwatochena. AM. Okay. Ndopa takasipotwa tatabatiwa. 2023 8 October. Okay. Masvika paipaya ndazva muchiti ava ndo vaiziva nyaya dzacho. Imi panguva itozoti kana masvika pamadhirika mumwe nemumwe anenge ane posto yake zvichida vamwe ndo vanotanga kupinda vamwe vambosara kunze. Imi makanzi muri kutanga kuita sei panguva iyi? Renyu basa pamakasvika pa ini handiri wekutakura yeti. Okay. Nokuti hapana chandaiziva kubata ipa. Saka vasvika vakomana vakaita sei kuti tambo idzi dzibve kana kuti muzonzi chitakura manje zvaita? Idzi yanga isiri overhead, anga ari macables. Okay. Sa macables anenge ari pasi anenge achichera pasi. Sa macable aiitwa sei vachibvisa tambo dzemukati dzavaida. Ndopa ndikatanga kutoziva kuti iyi ndo inonzi chi? Ndo inonzi kopa ndandisingaizivi. Okay. Matakura maisa mushikashika. Makazobatwa sei? Takabatirwa tada kukwira tito kwese kuroiri takabvako. Tazobatirwa pa Borodeo ndopa takabatirwa tadotokwira malifti kuenda tipinde mutauni. Okay. Ndozvanzi chii pakasvika mapurisa muchibatwa? Angosvika vachiti search. Mabhegi edu anga tinawo pawanda tine kopa zvakanzi masungo. Pakaenda nesu. Kusvika nanhasi tichiri mukati. Okay. Mapurisa achivhura mabhegi achiti masungo. Imi makanzwa sei se-first time? Ndakatoziva kuti yamhosva iyi nokuti mapurisa angauya kaya achiti masungo. Ndangozvigadzira. Maenda makaendeswa kupi pamakatorwa? Pakatiendesa takatakurwa neCID Mineral. Okay. Ndiyo yakatitakura. Vakaenda nesu kwavo takazotorwa takaenda kuma-indication. Kusvika tazoenda kukoti kuRotonero tatongwa neRotonero koti. Okay. Samagara nguva yakareba sei musati matongwa? Ndagara 6 months ndiri murimani. Okay. Ndiri kuarrestingira. Ende dzinguva idzi vanhu kwavani kwakarara. Mudzimai nedzimwe mhuri vakazoziva sei kuti mabatwa maamukati? Inini pandikatosungwa ndakatonyara kuti ndivafonere ndivaudze. Kuti ndo zvandaita sei? Ndasangana. Sezvo ndakabva kumba ndichiti ndikunotsvaga basa. Okay. Vakazoziva 2024 ndapanapa ndabva kwaRara. Kuti ndakasungwa. Saka pesa apa hapana kana chavaiziva? Ndaikipa secret. Hamusada. Kubva 2023? Andei pamakatongwa muri murimandi. Hamuna mbosvika here nguva yekunzi nanagogo nanasekuru vaiva tofonera here hama dzenyu kuti tidzizivise kuti muri pano? Vaiuya. Vanasekuru? Imoti chi? Hana ndisingaendeko. Hey. Mabuda murimandi mazoiswa kunoko? Ndakatongwa in 13 July 2023 ndakaenda musi wa 14 July 2023 kuChikurubi. Kuchikurubi maximum. Maenda kuChikurubi maximum. Toti musati maenda kuChikurubi maximum muri mukoti muchinzi takutongera makatongera makore mangani? 10 years. Matongerwa 10 years. Muri box mwemwe makanzwa sei? Apa first day, first time yekuita mhosva iyi makanzwa sei muri mukati mebox rero? Zvaitibata-bata kuti tasati tambopindamo. Kasi sezvinenge zvaitika unongogachira kuti ndizvozvo sezvinhu zvanga zvine umbo. Toziva kuti kuChikurubi maximum kuti ungonzwa kuti maximum prison kune maximum. Muchisvika muchivhurwa magedhi aya paChikurubi muchipinda mukati. Makatanga kunzwa sei? Kunzwa sei manje mukati meChikurubi maximum prison? Unomborwara ma-first day yekutanga. Unomboonda. But pazvinozokupinda unozongoti rega ndingozvigachira ndo zvapo.
Saka pamakatongwa mese makaenda kuchikurubi mese here kana kuti vamwe vakachinjwa? Tese takaenda kuchikurubi nekuti jeri ranga ratongwa ranga riri kuchikurubi. Okay. Saka mese makapiwa ma 10 years iwayo. Saka makaona here mukana wekumbotaura nemabhururu kuti chionai vakomana kwazvazotisvitsa. Ngozozoti mazuva ese kamune muchitomuka muchionana nemasawirana. Nyaya inoitika kana wakumasales kuchikurubi kwekwe. Maccused agare pamwe chete. Munozoiswa kwakasiyana siyana. Vamwe vanoiswa kwakasiyana siyana. Okay. Saka munozombobvira maonana muri pachikurubi? Hatina kuzoonana, takaonana patikazoclassifyiwa tamasikirasi takuenda kusendera. Okay. Ndakazosiyawo vari kusendera ndakuya kupi kunokudhuze nemhuri yangu. Mauya kunoku manje muri kubva pamakaenda kuchikurubi haisi kuziva kuti muri kupi. Kubva pamakagara kurimandi havasi kuziva zvakare kuti muri kupi. Nguva yese mazoudza kuti ndapanapa chakazoita kuti muzoudza kuti taakunoku chii? Nyaya yakaitika yekuti vazoziva kuti ndapanapa ini handisini ndakavafonera. Pane munhu kudhuze nekumba kwangu akasungwawo auya panapa. Vazobhadharawo fine. Ndiye akanovaudza kuti munhu wamukutsvaga ndakamuona ari kuChinoi rimandi. Ndopavakauya panapa. Vauya vadzimai vanga vana mhama dzingava dzimwe hama. Mashoko avo ekutanga vakati kudii vachikuonai? Muromo wakatara vakati ko imi mise mamusingatizivise kuti makasungwa. Chaito kutsvaga tiiti pamwe makapondewa. Ndiko zvavakataura. Naona mutauro wetu akatomboenda kumapurisa vachinoisa missing person. Vakatitendera kwakawanda. Saka makapindura muchiti chii? Ndangoudza ndakati zvinoitika. Ndasingade kukurwadzisai kuti muzive ndakaita sei. Ndakasungwa semunhu akabva kumba achida kuenda kunotsvaga basa. Makabva kumba nguva imi? Ndatobva kwakachena time ndichienda kuHarare. Mamataudza here basa ramunotsvaga mangoti ndikunotsvaga basa? Ndangoudza ndinotsvaga basa. Okay. Handina kuudza basa randikunotsvaga. Vazouya amane shamwari vakaigamuchira sei mhosva kana kuti magariro kana kuti kupinda kwamakaita mukati meusungwa nemhosva yamakapara? Vakazvigamuchira nekuti kana panoitwa family week vanouya vachindiwana. Ko mudzimai ndivo vanotouya panapa. Zvakanyanya. Danho refamily week rakakukosherai zvakadii imimi muri mukati meusungwa kudai? Family week yakakosha zvakanyanya. Nekuti ndo patokwanisa kutaura nehama dzedu. Kana takavatadzira tichivakumbira uregerero. Kuitira kuti patinozobuda takuenda panze apo vaone kutigadzira zvakanaka. Takatarisa mukoma nazomusanangura muchiti pazvakaitika yanga itoriwo first time yangu. Kufunga tozoti kune vamwe vandoti nyange iri first time anenge achingoramba achite mhosva achingoramba. Hamunombosvika here pakuti inini mhosva iyi handina kuipara? Tatongwa tichiramba. Makazobvuma zvaita sei? Hatina kutobvuma. Zvachose? Asi pakazoya mhuri makazoibundira here pachena? Ndakavaudza zvakaitika. Kuti hapana chandaivavigira. Toziva kuti mauya pano ndipo pamakuita mabasa emaoko. Tinoziva kuti pano panoitwa mabasa emaoko akasiyana siyana. Imi makazochuza sei kuti aiwa ini ndoda kuenda hangu uku izvi aiwa regai ndiende kunoita izvi? Nezvegarden. Makazochuza garden? Okay, zvakafamba sei kuti muzoti regai ndiende hangu kunochuza garden? Nyaya yandikachuzira garden kazhinji basa remaoko. Tikudzidza kurima muriwo yakawanda yatikurima yamaona kuseri kune uko. Kuitira kuti patozobudawo kune remangwana tiwane pekuita sei pekubata napo. Tisazodzoka futi munzvimbo ipi yakafanana neinoyi. Muri kumusha uku mairima here magadheni? Magadheni tayarima but zvanga zviri zveapo neapo. Saka ruzivo takutowedzera tiri panapa tichidzidziswawo neRehabhu nagogo wedu nemashefu edu anotitendera panapa kuti tive tichibata basa iroro. Tozoti pamagadheni kakumusha tinenge tisina kana mameasurements, kungodyara muriwo tichingoita sei?
Tichingoenda. Mauya panapa tikuona wamuro uri kunatsoratidza kuti una kungodyarwa zvekungodyarwa. Muri kudzidziswa here kubva pekutanga pamubhedha kana kuti kubva pakutimba zvichienda zviri kufamba sei kuti tizosvika pakuti iko Sugadheni yedu totangira kuseed. Okay. Seed yedu hatotenga yakabuda kudhara. Totenga iri mbeu. Okay. Togadzira mabhedzi edu ekunesa mbeu yedu. Toisa zvinodiwa. Tonesa mbeu yedu. Toiritira kusvika yaita sei? Yakusvika pa-size yekudyarwa. Ndipo totanga kuprepare kugadzira mabhedzi amuri kuona. Totoapima, totoshandisa matape measure. Kana muriwo wedu topima ma-centimeters avene kuti uda 40 here, uda 50 here. Tichingoenda takadaro. Saka mushando wemaoko zviri kukubatsira zvakadii muri muno mukati meusungu? Zviri kutibatsira zvakanyanya. Zviri kukubatsira sei? Kudzidza mabasa. Zvakawanda zvatiri kudzidza. Mbeu yedu inodyarwa yakadai. Iyi mbeu iyi saline inonzi chakati. Iyi seed inonzi chakati. Fertilizer toisa yakati, mishonga toshandisa yakati. Zvese zvinhu zvatiri kudzidza. Kuitira kuti patinozobuda munomu takawanawo vakuru vanotibatsirawo kuti tiwane zvinhu zvekutanga nazvo. Ramangwana redu ndona rinenge rine pundutso. Hatizobata zvinhu zvisingatenderi. Hamuzoende kunotsvaga mabasa aya. Makungozviitira pai. Muri pamba. Saka iko zvino kubva pamatanga project yenyu kana kuti pamatanga mushando wemaoko pane here kana kuti pundutso yamaona sofa yakuchinjai muri muno zvinodiwa zvakawanda munogona kuda sipo munogona kudawo zvekugezesa mati mamboshandisa here mari zvinhu zvamuri kuita sofa kuti zvikubatsirewo mugere muri muno? Tiri muno muhongo. Pundutso iripo. Matombo shandisawo kamari kenyu mega? Noti imomo ndo matiwana sipo yekugezesa kana yekuwachisa. Inobva imomo. Mushando wedu wemaoko. Saka sofa makangochuza garden chete pane zvimwe zvezvinhu zvinoitwa pano? Garden chete. Okay. Asi ndeapi mamwe emabasa emaoko ari kuitwa pano paChinhoyi Remand Prison? Akawanda. Kune vari kuwanoitawo zvekuveza. Kuti vamwe vanoitawo zvemekaniki, welding. Vamwewo vanoitawo zvelandscaping lone yamukuona iyi. Ndevamwe vanenge vakamirirawo izvo ikoko. Okay. Ndofunga kare kudhara raitonzi jeri ende ranga riri jeri rekudhara. Ndofunga pasati pane correctional services ichiri Zimbabwe Prison Services. Iko zvino musiyano wamakuona nejeri ratenzwa kare nejeri rane correctional service. Musiyano wemajeri maviri aya uri papi? Nezvatainzwa noti sasa tambopindamo. Kudhara kare. Taingonzwa nevanhu vachitaura. But patakazopindamo mukati takazoona kuti zvaitaurwa zvezvi hazvisiri. Kudhara vaiti chii? Zvamakazoona kuti izvi hazvisisiriri izvezvi? Vaitaura zvakawanda. Nokuti vamwe vaiti wakaenda kujeri kunobikwa sadza nesimendi unodzoka wakaonda waita unofa. But isusu kana vacho kutobva panze kutoya vakaonda vakutotichiva isiri mukati meguta rino. Zada. Kana nyaya yekunzi hanzi munodirwa mvura ndeyeshuwe? Hakuna zvakadaro pana. Hanzi kana gogo nana sekuru vanorova singaiti? Hakuna? Hakuna. Inobva ndaya pana basa ndarowa. 24 ndichibva kwaRa. Hakuna? Hakuna. Takatarisa mukoma tine hama neshamwari dzimwe dzitori mukuronga kuti mazheti mazona uri kumati mazheti kunzoku kana madhiri. Ndofunga tiri kuona kuti madhiri ndo mamwe zvimwe zvazoita kuti muite mupinde munomu. Mashoko aminawo kune vechidiki, kune vezera renyu, kune vamwe zvakare vechikuru vari pamusoro penyu vari kutoronga kuti regai tinoita mazheti iwaya asi havasati vabatwa. Vamwe vacho vachiri murongwa. Mashoko enyekurudziro aminawo nepamazosvika nemazheti aya ndekuti kudii? Ini mashoko anopa kune ivavo vari kuronga kuti pakafa pakaita sei. Hapana kufa kasi tisi takafa. Tisiri kuziva. Ndavasiyana nazvo vasabate chisingabati. Ndavadzidze kuzoshandira nemaoko. Vaone kuriritira mhuri yavo, vaone raramo yavo yemangwana iende mberi. Mashoko enyu kunana gogo nana mbuya vari kukuchengetai pano ndanzwa kuti hamuna kana zvichemo
aiwa zvinhu zvese zviri kufamba neronga rakanaka. Mashoko enyu kuna mbuya nana sekuru vari kukuchengetai pano zuva nezuva vachikudzidzisai mabasa akanaka kudai ndekuti chii mashoko enyu nawo? Ini ndinovatenda kubva kune Rehab toti mutungamiri wedu vegarden naofficer in charge vedu vose ndinovatenda kuti zvava kutidzidzisa tikuzvibata ende tadzidza chakanaka nechakaipa kuitira kuti kune ramangwana redu tisave touya nenzira futi yakafanana neiyoyi. Mashoko enyu kune mudzimai tozoti izvezvi vari panguva yakaoma kamuri kunoku vari kuchengeta vana vese 4 ndo vanenge vakuona kuti vana vaenda kuchikoro here, vana vaita chii. Mashoko enyu kumudzimai wenyu ari kuramba akamira muri kuno, iye ari kungoramba achiti aiwa ndoshingirira, ndofunga vamwe ko zvino madzimai akatoenda kare kare vachatozoti mudzimai wangu ari kupi. Mashoko enyu kumudzimai wenyu ari kuramba ane chido chekumira nemi panguva yakaoma kudai ndekuti kudii? Chekutanga ndinokumbira regero kune mhuri yangu nevose vatakatadzira nevose vatogara navo munharaunda kuti patozobuda muno vatiregerere uye vachitarisawo mhuri yedu vachiiriritira. Zvamukade kuzivisa tozoti kuma-communities kana kuti manharaunda kwatinobva vanhu havasati vane ruzivo rwokugamuchira hama neshamwari dzinenge dzichibuda mukati meusungwa. Tozoona vamwe vacho vachitozodzoka zvakare kuti zviri nani hangu ndinogara nehama dzangu dzandaitandara nadzo kana kuti dzandaigara nadzo ndiri kuprison, ndida kuti hama dzangu chaidzo dziri kutadza kunditambira. Zvamungade kuti zviitwe kuvanhu vari kuma-communities kuti vakwanise kugamuchira kuti kana munhu aenda kujera zvireve kuti ari kudzoka ari zvaanga ari, chamungade kuti chiitwe kuti hama neshamwari dzikwanise kugamuchira munhu ari kubva mukati meusungwa chii? Nyaya inoitika kuti munhu agamuchire munhu akubva mukati meusungwa. Ini kana ndakatadzira nehama dzangu ini ndofanira kuenda kuRehab nenhamba dzavo handiti wofonerwawo yapano Rehab yotiita sei yotibatanidza nekuti ndakabva munomu ini ndichiti ndingoenda handizivi kuti hama dzangu pamwe ndodzandikaparira mhosva vanosvika vachiita sei vachindiramba nokuti vanenge vachiti kaunhu kake kaikai achinako. Kasi kana Rehab yataura nawo vanenge vachiti munhu akunzwisisa adzoka chi nevamwe zvakanaka. Ndofunga tine dambudziko zvakare rekuti kana vanhu hama neshamwari dzabuda mukati meusungwa vamwe vari kuti tei tisina kana pekunotangira tane ruzivo rwokuti aiwa ndinorima so. Zvamungade kuti zviitwe neZimbabwe Prisons and Correctional Service kuti pamunonobuda paya chii chamunoda kuti vakupei kuti ramangwana renyu rizokuva rakajeka, nekuda kuti munogona kuziva maprojects maane zvese tinotimba todaiso zvamungade kuti vakubatsirei nazvo pamunonobuda paya kuti ramangwana renyu musazodzoke zvakare mukati meusungwa chii? Kazhinji toda mbeu, toda mishonga yekuspress, toda mafertilizers, kazhinji toda mapaipi mvura tichitorera kure nepampu nepseke yekuspress. Takwanisa kuwana zvinhu izvozvo tozvibatira basa redu remaoko zvakanaka. Chete. Okay. Mashoko enyu ekupedzisira Mukoma chipendera chirungwa zvamungade kupiwa kana kuti zvamungade kubatsirwa nemhuri yeZimbabwe muchiri pano muchiri mukati meusungwa zvamungati izvi ndozvida hangu zuva nezuva zvekundishandise kana kuti zvekuti tishandise zvakare maprojects zvamungade chipendera chirungwa ndezvekuti kudii? Zvakawanda. Kana tiri panapa da kutibatsira kumaproject edu ati kuita panapa tikaonawo mushonga tikaonawo mafertilizers nembeu zvinhu zvokuti topusha kusvika zvinhu zvedu zvanaka tichidzidza nokuti zvinhu zvacho tinazvo. Aiwa tinotenda Mukoma nenguva yenyu yamatipa muzora nhasi. Tine shuviro yekuti aiwa tichatozodzoka pamwe nhasi taita rombo rakashata katasvika muri waita sei wapera pamwe muchine zvimwe zvamakatichengetera zvamunoda kuzotipa mushure mekunge taenda. Pana here zvamunoda kutipa zvamakarima sofa pamuri wedu wese takaspreya mwaspreya pamunozodzokawo tiita nawo tokupai naika. Aiwa tinotenda Mukoma musara zvakanaka. Ndofunga mazvinzwira mhuri yeZimbabwe ndichitaura naMukoma vachitsanangurira mhosva yakaita kuti vapinde mukati meusungwa vachitsanangura vachiti aiwa vechidiki
nevanhu vese vari kunze uku ngatitei stay away kubva pamhosva dzine chekuita nekuba kana kuti nekubiwa kwemacopa cables. Ndofunga ndonyaya yakaita kuti vapinde mukati meusungwa. Ndofunga manzwa achiti ngeri first time, asi pamazhetsi kana mhosva yauya hapana chinonzi first time. Vakapiwa makore anokwana kuita 10 vari mukati meusungwa. Asi kutaura kwavaita vakati aiwa zvisinei nemakore iwayo, zvisinei nekuti ndakatombovigira kumhuri yangu kuti ndo zvakaitika kwandiri semurume ndaimboedzawo kumbovigiridza, asi ndakazosvika pakuti aiwa mhosva yakatoparika. Ndofunga kuno tinoti yakatambika jeri rinopera. Ndofunga manzwa chikumbiro chavo chekuti aiwa patichabudawo panguva yanichanzi aiwa iko zvino wakuenda kunze. Chandinongokumbira ndechekuti pane zvese zvandiri kudzidza sofa kana kuti pane zvese zvandiri kuita mabasa emaoko kuno kuGuardian, ndakuziva kuti kana muri uchidyarwa unobva apa uchienda apa uchinodiwa chakati, unodiwa mishonga yakadai, fertilizers akadai, ndinongokumbira kuti pandinobuda Zimbabwe Prisons and Correctional Service nevamwe vanogona kutambanudza ruoko vandibatsirewo ndigonokwanisa kuti ndichengete mhuri yangu. Manzwa kuti vane vana 4 vanava vanenge vachidawo rudo rwababa. Havadi kuzodzokera mumazhetsi, hatidi kuti tizogara pano zvakare chiti mukoma vakadzoka nekuda kwokuti hamuna kukwanisa kuvabatsira. Ndofunga manzwa zvichemo, manzwa zvese zvavari kuda kuti ramangwana ravo rigova rakajeka. Tiri pano paZim News Beat TV tichikupai chirongwa turning point from prison to progress. Zita ndinonzi Elizabeth Nyabeni Chisara. Iko zvino vatagara navo ndiwo officer in charge pano pachiroi remand prison. Saka taiwa regai hatingabve tisina kunzwawo kubva kuvaridzi vemumusha kuti vari kugara sei nehama dzedu dzikurarama dzemukati meusungwa. Regai tinzwe kubva kwavari kuti vari kurarama sei nehama idzi uye zvakareruka sei kana kuti zvakaoma sei kutungamirira hama dzinenge dzapinda mukati meusungwa nekuda kwemhosva dzakasiyana siyana. Efu makadii? Tiripo zviri makadiwe. Aiwa tiri nani. Ndingade kuziva zita rizere kuti iko zvino ndakutaura nachief. Okay, ini ndinonzi Chief Correctional Officer Frank Nago. Ndiri acting officer in charge Chinoi Remand Prison. Tinotenda nekuti gamuchira pamusha wenyu wechinzuri Remand Prison. Aiwa kani, so tinofarawo nekuuya kwenyu. Aiwa tinotenda chose. Ndofunga atatenderera tichitaura nehama dzedu dzikurarama dziri mukati meusungwa, vachitsanangurira magara avari kuita, mapindiro avakaita uye basa rakanaka ari kuitwa neZimbabwe Prisons and Correctional Service kuvandudza mabasa emaoko avari kudzidza, marehabilitation activities akasiyana siyana. Saka taiwa tingabve pamusha pevanhu tisina kuona baba kana tisina kuona varidzi vemusha vachitsanangurirawo kuti hama idzi mapindiro adzinoita, pane maprocesses ere anoitwa zvikatiti aiwa munhu akuenda kunogara ari muklasi yakati muklasi yakati kana kuti. Saka tingade kunzwa kwamuri kuti kana musungwa achisvika ndezvipi zvinotarisirwa uye ndezvipiwo kana maprocesses aripo anoitwa kutizoti aiwa musungwa auri pachinoi Remand Prison. Okay, tinotenda zvikuru. Ichokwadi, musungwa paanosvika pachinoi Remand Prison pane maprocesses atinoita ekumadmita. Pane office inonzi reception office, ndofunga sezvamaunza kuti reception ndipo pavanogamuchirwa ipapo. Then vapedza kutorwa maparticulars avo aiswa in record, vanozoitwa handover kuna officer in charge. Officer in charge anozovaita inonzi iyo admission counseling. Pa-admission counseling ndipo patete tichizivisa musungwa zvinhu zvaanogona kuzosangana nazvo ava mujere, uyezve tichimuonesa kuti kuuya kwawaita mujere it's not the end of life. Vakawandawo vakatombouya mujere vakabuda, vamwe vakatorarama upenyu huri nani kudarika hwavanga vachitori vasati vatopinda mujere. Ndo patomusimbisa zvekare kuti kana uri muno mujere usatya hako, nemaproblems aunosangana nawo feel free kuona officer in charge kana feel free kuona nemaofficers aunenge uinawo vanokubatsira. Chero warwara usatya kutaura chirwere chako, tine clinic iri muno unorapiwa upora. Saka those are some of the processes tinozovaita we classify them according to mhosva dzavo kana kuti according to masentences avo.
ndiyo process yatinoita kana musungwa achinge auya achibva kukoti. Zvozoti kune vamwe vanononoka kugamuchira kuti aiko zvinoda kutombogara ndiri mukati memusungwa. Ndazomusanangurani nawo yekuti mune ma-rehab officers vanokwanisa kubatsira hama idzi kuti dzidzokedzane pfungwa zvakanaka. Tingati vanotora nguva yakareba sei vanhu ava kuti vazoti aiko zvino akuita achiita zviri nani panguva yapinda ngasi kusvikamuchira siko zvino zvinenge zvakuita zvichiita. Ichokwadi pane vamwe vasungwa vanouya kuti kana apinda mujere zvinomutorera time kuti azvitambire kuti ndatosungwa ndakutogara mujere. Vamwe vachona vanotopinda padenial, but again tinovaita futi counseling. Tine department re-rehabilitation vanomutora kugara naye pasi votora naye time vachimukansela kusvika azotambira kuti hazvishuwa ndatova mujere, vachimuudza jere rinopera kana iri sentence yauri kupika inopera. Vamwe vaitongwa ma-30 years, vamwe vaitongwa ma-40 years, but vakangopika jere vakapera. Then vanozopuwa zvekare spiritual support. Tine department rechaplain vanozovapawo spiritual support vachivanamatira nekuvaverengera shoko raMwari, vachivadzidzisa zveupenyu, vachivadzidzisa kurarama zvakanaka. Even vari mumujere imomo vanotori nemamwe macourses avanotoitiswa ana theology zvinova zvinovabatsira kuti vatozotambira kuona kuti zvishuwa ndatova mujere asi hakusi kupera kweupenyu, ndichangopika jere rangu ndichabuda, kana kuti ndichangozobhadhira bhero rangu ndichabuda, nyaya yangu ichangozopera, still I will end up ndava munhu wari free. Asi ndapi matambudziko amukusangana nawo maererano nekugara kwamunoita nyama dzemukati memusungwa? Ndingangoti ma-main challenges atinosangana nawo pavasungwa inyaya yema-visitors. Vamwe vachona pavanopara dzimhosva payapo vanoparira dzimwe hama dzavanogara nadzo kana kuti shamwari dzavanogara nadzo, saka vanenge vaine bitterness zvokuti vazouya vachimuona havauyi. Saka zvinokonzera kuti musungwa dzimwe nguva anogona kutopinda padepression because anenge akufunga kuti zvino hama dzangu hadzichandidi, pandichabuda ndichazonoita sei. Saka ndo mamwe machallenges atinonyanya kusangana nawo iwayo, zvokuti musungwa akadaro iye anenge achitoda help yakanyanya. Pamwe dzimwe nguva anenge ane zvaanenge achidawo kushandisa mujere zvinenge zvisingawanikwi kuno, zvokuti hama dzake dzogona kumubatsira, but hakuna munhu akunenge kusina anouya. Ndo patotozopedzisira takuita chipini toona kuti musungwa wachona angabatsirika sei since asina anouya kuzomubatsira. Vamwe vanenge vachida kuita ma-appeals, vachida kutsvagirwa ma-lawyers, but anenge achiti mari handina. Deno hama dzangu dzichiuya dzingade dzichitibatsirawo nekuita ma-appeals, kutsvagira lawyer kuti ndiite ma-appeals kana kuti tindimirire panyaya dzangu, but hadzisi kuuya. Saka ndo patozoitawo chipini takumudza kuti unogona kuita even appeal uri muno usina lawyer. Tine ma-officers, ma-appeals officers vanobvapindirawo votomubatsira, asi but otherwise it's a big challenge because vazhinji vachona zvinovatorera time kuti vabvume kuti ndinobatsirikana. I think ndo main challenge yatinosangana nayo. Zvakaoma zvakadii kana kuti zvakapfava sei? Ndaona pano pane madzimai zvakare, pane varume zvakare. Zvakaoma zvakadii kana kuti zvakapfava sei kushanda kana kuti kugara nehama idzinge dziri mukati memusungwa? Zvozoti varume kunyanya ndo vatinotongozoti vanotinetsei pane madzimai. Zvakakurerukirai zvakadii muri pano pachimwe? Ndingakuti isusu sebasa redu tatongozvijaira, hachisisiri chinhu chekuti tingati chinotiremera. Kana tichitori navo ndo mhuri yedu iyoyi. Mararamiro andinongoita nemhuri yangu kumba ndo mararamiro andinongoita navo chero vari pano pacheri. Mabatiro andinongoita vana vangu ndo mabatiro andinongovaitawo ivo. Saka it's something chisingatinetsi kuti nditi ndikatoti ndinonetseka kuti ndatambura kuti vana ava ndogara navo sei. Saka hachisi chinhu chinotiremera vasungwa. Ivo vanototitorawo dzimwe nguva, vamwe vanototora sana baba, vamwe vanototora semabrothers. Vamwe vachona vakuru chaivo unova vachitoti akakuudzai kuti hakuna sekuru vadiki ndiani, muri sekuru vangu, asi uchitoona kutoti munhu uyu ritori zera rasekuru vangu. Saka tinorarama tichiita kunge titori mhuri chaivo. Saka handioni paine chinotiremera. Saka ndapi mamwe ema-rehabilitation activities anoitwa pano
pachinoita maprison? Tine rehabilitation activities akasiyana siyana. Sometimes tino rehabilitate ma-inmates edu through music. Tino incorporate band redu, tine band redu re-ZPCS, Mashonaland West Band. Vanopindira vachitraina ma-inmates, ma-dances, even kuridza ma-instruments. Tinotori nemumwe musunga itombopota achiti kana vachienda kuma-events kana ma-state events aya vaitoenda naye achindorovawo ma-drums. Ndo some of ma-rehabilitation activities atinoita. Ndofunga pamasvikawo muchitenderera zvekare maona gardening redu zvarakaita. Tine agriculture. Vanodzidzisawo vasungwa kubva pakutanga, kubva pakugadzira mabeds, ngatoti kutanga pakutimba chaipo, kugadzira mabeds, vachidzidzisiwa kuti garden inofamba sei, munodyara sei, nesari yenyu munoita sei, all those things vanenge vachidzidzisiwa. Ndi mamwe ma-rehabilitation activities atinoita zvekare. Tinana welding, tine even car wash, vachidzidzisiwa zvekare kuti mota dzinosukwa sei, kana uchida kuzoita car wash yako unozvifambisa sei. Zvese izvozvo ndizvo to mention but a few. Tinotenda nebasa rakanaka rikuitwa pano. Ndaona zvakare kunzoko kune madzimai varikuita pakamani, varikubika varikuita zvakasiyana siyana. Muri kungotora vanasekuru nambuya here mausazvidwa vari kwanisa kutenga chikafu here kana kuti muri kushandidzana zvakare necommunity yemuchino? Pakamani iprogram yemadzimai inobatanzira madzimai ema-officers, yobatanzira zvekare madzimai ema-female officers, madzimai ema-male officers, then yobatanzira zvekare ma-spouses ema-female officers. Saka kana vachiita business ravo rekutengesa sadza, rekubika sadza, vachitengesa sadza, havangotengeseri chete kuma-officers chete, but vanotengesera community yese. Panotori nemamwe ma-government departments yokunana education, vamwe vanotobva as far as hospital vachiuya vachitozotenga sadza pano, vachitoita lunch yavo pano. Saka hatilimiti kuti ndiani auya kuzotenga sadza pano. Wese anongofira chero munhu ari kupfuura angozvipfuurirawo zvake akangofunga kuti ndikandikone paprison nditenge sadza papakamani, anotongouya achitenga. Hatina vatinosarudza kana kuti vatinolimita kuti vakati ndo vatoda, vakati hatidi. Even tinozoti kune vamwe vana vaya vari kumauniversities nemacolleges vanokwanisa here kuya kuzoita ma-attachments avo pano, zvichida ndevewelding, zvichida ndeve vanobata nezvekuma-agriculture, vamwe ndevechi, vanokwanisa here kuya kuzoita ma-internships avo pano pachimwe relati. Zvakanyanyisa. Vanouya kutotaura vanoti kutoita izvezvi. Tine about 2 ma-students anotori pa-attachment. Mumwe ndewe should be Great Zimbabwe University, kana singafunganisi, then the other one it should be NSU. Vanotouya vachiatachwa pano, vachidzidza zvinoenderana nemacourses avanoita. Even kunana agriculture vanotouya futi vachiatachwa ma-students from different colleges. Tinoreceive vakawanda. Kutanga kwenyu kudyidzana nezvikoro izvi mauniversities aya, pamakatanga zvanga zvakaoma sei? Vozozoti vanhu kuassociate kazhinji nejeri, because vanhu vachine muono wejeri rekare risati rane correctional service, naiko zvino pane musiyano kuti ZPCS. Kare muchatanga kuti aiwa tinotokwanisa kushandidzana nemi venharaunda, uyai muruko, uyai mutenge sadza, uyai vana ngavauye kunoita ma-attachments avo vanhu. Zvanga zvakaoma sei mutanga kuvaengeja vanenharaunda kuti muone kuti aiwa ma-inmates vanhu vakatongofanana nemi, uniform chete yasiyana, kuti ava vari kuno munoenda kumba munoita zvakasiyana siyana, asi tese tiri vanhu. Zvanga zvakaoma sei kutanga kuvaengeja? Kutanga kuengeja vanhu vekunze at first chinhu chaita kunge chakati omei, but as time went on vanhu vakazoenda vachinzwisisa, because vanhu vaifunga kuti jere harikwanisi kuassociata nemamwe ndingati kana kuti mamwe ma-entities kunze kana kuti nevamwe vanhu kunze. But patairamba tichingoengeja mamwe ma-stakeholders
vaiva vachitibatsira even vachizotibatsira even kudisseminata information kuti kuprison kunoitwa zvakati munokwanisa kuendawo kunodi kunoengeta navo even kana muchiita mapartnerships you can go to prison. Saka vatinoita navo watinge tangoita navo ivavo vanoendawo vachitaurirawo vamwe vaya wotozoona vamwe vakutouya kuti takanzwa naningi kuti muri kuita zvakati naye isusu hatingakwaniwe here takutomuincorporata takutoenda zvakadaro asi at first zvaita kunge zvinhu zvisingagoni kuitika. Tiri kuona zvakare tichipendera tiri kuona zvakare kune hama neshamwari dzekuti sekutaura kwamboita kuti hadzina vari kukwanisa kuuya kuzovashanira. Pane here zvamuri kukwanisa kuitawo kubatsirana nehama idzi dzinenge dzisina vakukwanisa kuuya kuzovashanira? Mumwe asi kutozikanwa kunzi ari kuno, vamwe vari kutonyebota andiri kuSouth Africa vanongoti pamwe akaenda board asi vasiri kutoziva kuti hama dzavo dzinenge dzichirarama dzinenge dzinosungwa. Vamwe vatoona mafoni nhamba munozokwanisa sei kuzivisa hama dzavo dziri kunze kuti aiwa munhu wamutsvaga ari kuno kana kuti zvinozofambiswa sei kuti hama dzikukwanisa kuzoita hama yavo iri kuno vozokwanisa kuita sei kubatsirana naye? Okay, ishuwa tinokwanisa kuvabatsira. Sezvandambotaura kuti tine department rehabilitation nedepartment rechaplain. Ivavo ndo vanoita basa iroro. Vakaona kuti musungwa uyu aita time yakareba asiri kuonekwa, vanoziva zvavanoita, vane procedure yavanotora kuti vakwanise kuenda kunoona hama dzachona kuti vataure nadzo kuti dziuye dzichimuona. Panoitwa vanonzi home visits vachienda vachinoonana nehama dzachona vachitraya kuti vaumbe zvekare ukama hwanga hwaputsika pakati pehama yavo iri muusungwa navo. Sezvandambotaura paipa kuti zveshuwa vamwe vanenge vaparira mhosva vavanenge vachigara navo kana kuti hama dzaanenge achigara nadzo. Saka ibasa rerehabilitation office marehabilitation officers iyoro kuti vaite vadzoredzere zvekare ukama huya pakati pemusungwa nehama dzake. Rimwe tikuona dzimwe hama dziri kuti dzikabuda dzodzoka, dzikabuda dzodzoka. Chii chamuri kukwanisa kuitawo seZimbabwe Prisons and Correctional Service kuitira kuti hama dzinenge dzabuda mukati meusungwa dzikwanise kunogamuchirwa? Ndoda kuti tiri kuona kuti matauro ari kuita kuti tisi kukwanisa kuzonogamuchirwa community angava mafeminist ekutaura kumaita kuti vanenge vakavakanganisira. Saka kuti vadzoka manje kuti vazonzwisisa kuti munhu yachinja zoisa zomboya futi uzokuona kuti munhu wako wachinja here. Ndezvipi zvamuri kuitawo kuedza kubatsirana nemhuri idzi kuti aona munhu abuda haasi kuzokwanisa kudzoka nekuda kwekuti mune manobatsirawo kuti paanenge akuda kunobuda okwanisawo kuti hama dzake dzizive kuti munhu akudzoka asi munhu aita sei achinja. Zvii zvamuri kuitawo kubatsira hama idzi? Alright, tine ma-awareness campaigns atinoita. Kazhinji kachona tinowanzokuita ma-campaigns tinotaimira kana kuti panoita ma-events. Kazhinji izvezvi tinotaura kwatiri kutoita izvezvi tinotori nemamwe ma-inmates vatoenda kune imwe event iri kubhanketi vachinoita vachinopa ma-testimonies about drug abuse. Saka ipo pavanenge vachiita ipo paya zvinoita kuti vanhu vavagamuchire because matauro avanenge vachiita vanenge vachitoonesa community kuti hongu takatadza hedu asi hazviri kuti kana takatadza handishanduki ndinoshanduka. Then maofficers edu zvekare vanotoedzawo futi kutsanangurirawo futi zvekare community kuti aiwa munhu kana akanganisa hazvireve kuti atoshata, uya kwaita kujera hazvireve kuti izvo yatova mhondi kana kuti yatova mbavha isingagadziriki. Munhu wekuti anotogona kutozobuda akatozova chibatsiro even muupenyu hwenyu. Tine mamwe maevents zvekare akaita sana prison day. Ikoko futi tinoita futi ma-awareness campaigns akadaro ekuti tizivise community kuti aiwa ava vasungwa vanhu kana achinge akanganisa hazvireve kuti haachanake, hazvireve kuti atoshata zvachose. Anogona futi kutambirika bheki mukatogara naye akatozokubatsirai zvamanga musingafungiri kuti aigona kutozokubatsirai. Saka ndo mitro watinoita. Zvamungade kuti kana kuti mhuri yeZimbabwe izive maererano nejeri tichipendera bhoziko zvino vamwe vanonzwa ma-awareness campaigns anenjiti asi vanenge vasati vane ruzivo rwekunyatsoziva kuti zvichida jeri riya rasiyana vanhu vaita sei vanhu vasiyana. Zvamungade kuudza mhuri yeZimbabwe tichipendera maererano nejeri rariko zvino chii? Okay,
ndofunga rikaimbodzokera kumashure kokuti ndofunga kudhara maiziva ichiri kunzi ZPS, Zimbabwe Prison Service, but iko zvino pava nekasika yakakawedzera kakunzi correction. Kudhara ichingori Zimbabwe Prison Service vaikuti taingonyanya kufokasa nesecurity, rehabilitation neincarceration, ngoita make sure kuti musungwa auya kujere haabudi, asi techingoita marehabilitation activities aiitiwa. But iko zvino manje taakuti no, musungwa kana auya, yes, anoda kuchengetedzwa, anoda kurehabilitatwa, asi at the same time anoda futi kukorektwa. Pakukorekta kuya kunobatsira kuti even musungwa paanozobuda paya haazorambe achikomita maoffenses, because pakukorekta pane maprocesses anoshandiswa ekuti musungwa agadzirike. Tinenge tichinyanya kutarisa especially behavior change of mindset, behavior change, kuchinja character yake, kuti ave munhu uyaya anorarama ari in line with law and order. Saka ndo zvinoita kuti zvinotibatsira kuti titi vasungwa vedu vasazoramba vachiita reoffend. Zvamunoonawo zvingadiwe mukushandisa rehabilitation activities arikuitwa ese pano, zvamungati zvichida kudepartment rakati kukawanawo ichi zvichida vasungwa vanogona kuvaonera mangwana rakanaka, zvikangowedzerwa pane zvagara zviripo kare zvinogona kutibatsira egurumende. Alright, chandinongoona inini ndechekuti support. Tikawana support yakakwana tinokunda. Tikawana support pama rehabilitation activities edu, tikawana support even pama programs edu atinoita seZimbabwe Prisons and Correctional Service, tinokunda. Aiwa, tinotenda. Kana mutidi ona tambire komori yeZimbabwe tinokumbira mumwe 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 mukanda komori yeZimbabwe tinokumbira mumwe mukana.